Hi guys. Maswera say sorry guys, sorry. Phone yapinda ndatobaya live. Phone yapinda ndatobaya live. Pane zvotanga chigadzirisa chete guys. Chinoitika ndechekudai so. Ani mukuona. Hello. Ndeipi? Kuseri papa nichi community hall iri papa ndiri kuseri kwangu pane varume vagara panze anokudirect. Ingoti Leicester Community Center inokusvitsa ipapa ndozvandangoita wavaona ka ini ndiri panze ndichiri kuseri kwapota kuseri ndichiri motikari. Chiuya kuseri koko. Alright. Sorry guys. Sorry ndiri munhu wevanhu guys. Sorry. So pane mistake pane kuningirira misunderstanding imwe inoitika. Comment section musandirwisanisa. Antika musarwisanisa. Inini makuseni pana nchita live yangu pe. Amuna unudzoto kuna mwe vanhu pa live wakutaura nyaya dzakadai. I didn't know kuti tikutaura same nyaya at the same time. Remember kuti ndabva nemi kubasa. Ndikatosvika kumba ndibva nemi kubasa. Ndikateerera ola ndigere motikari tiri tese nchiti handivati ndizovata kana ndawa ola. Ndikabuda nefoni ndichiinda nchiti ndaanda kudhakwa nehope manje. Ndikapinda mumba nefoni ndikaisa phone up. Ndikaendesa phone up muchitaura vachitaura vakapedza ndikakata phone ndikarara. Ndichimuka inini antika ndipanaona pane makosi paya. Ndobva ndati ndichitogeza. Iwe feri ndokublock. Aundudzi zvokufira dhendi rangu papage pangu. Ndinofira rako iwe. Iri rangu ndikutoritsenga. Ndobva ndaona kuti ndopaita nyaya saka ndichitobuda ndichitopedza kugeza ndobva ndatopinda mota ndibva ndachitomhanyira kunoka ndobva ndatobaya saka kuti ndifambe ndimbopinda mastritiwo chero kumwe mastriti edu ndapinda kumwe kwacho kunochitwa kana kuri nyaya idzi kwadziri kuitwa ndinenge ndisingazivi guys because kuzhinji ndakabloka ndakakuudzai pano kuzhinji ndakabloka asi kune kumwe kwandisina kubloka andimoona kokuti munhu wacho vamwe wacho ndinenge ndichirwanana navanhu ndina dambudziko navo handingagoni kuti ndibayewo live iye ari palive andimazviona.